Pambira. Apa ni pada right baba? Udah baka. Oni mau dipo? Pasti kan apa yang namanya one? Hah? Mot. Motor itu kono one ini. Nai. Apa yang namanya? Angkat pilih bang sorry papa. Antu na tamka timo. Aku nak tahu ya. Pina muke. Dukupinda sama. Ko Martin, amusikuona ndugu yao zovura keti munguzitire. Mirai papo. Martina. Nga ndugu yao zokuvurira keti zvakanaka naka. Soko sawa muri kujambira ipa. Oh, muri kuniseka. Kuniseka muri jakapusa. Saka zvakutaura tisina kuseka. Saka manje. Muri madi kupinda nepageti panapa ndavhura keti. Vamos. Se. Ya jumping over. Apana ndimu. Oh, ndimu kubaba na bana hii. Ni shushi ngwiti kama. Ndavhura keti kati kuona jump. This is our property. This is my premisanity. Tatsinzwa. Garabasi. Kana chinzi garabasi amusikuzinza here. Amuzi kana chinzi garabasi. Benchiba, you have to follow my instructions. I always follow. Akona kungomvumira munhu kupinda achikwira gate apa bana. Zvinhu zvangu zvandiri kushaya pana otherwise you are involved. Handidi. Rachishi unesa apana. Uisita jamba ni. Mbana unongosvika mumba vanhu wakupinda mumba mevanhu usina kana dhogwe unojamba gate harinonganisira ku. Ranga rakavharwa. Hapana ka. Taura problem yenyu chii chiri kunetsa murudei panapa. Oh, titisimuke. Maona manje. Sunga. Okay. Zvatai baba patsori vakurongo. Isusu Yes! I remember apana. Ndakuziva iwa numuna. Mbana uchiri kuremember ndida kutakura nelift rangu iyoyo. Newe muri two. Mukandikanda pahwindo amutsirimira pana. Apana kwamuramba. Pambana utora tini nawo. Family yofana Kufamba. ndinafana ii mbana Kufamba. garapasi mbana ione ruda kuda naro Andifita naro. mbana ndinoda kutsina panapa I remember you afana mimi handiti akunomutarisa ai kundate somebody man vapfana mati muda chini ngoma tatasika muzati kati mati muri kuda chini mentara nawo kana nditawo nawo kana tasinga zoti taura nawo cha ari mati mushaka basa kari ari muda basa right ngamucheda basa nakupinda nemugadi mangu mvuwa pati mvunzo totaura nyaya yebasa afana muntu no mvunzo mbuzo wii panapa ndepenyu here kana ndepasambati ndepangu ndo imba yangu ruya unoona impana handiti saka ayo metiende apa chakachera basi apana kachera basi Karipera anga karipera. pana zvinokumbirwa riregererwa handiti kwete kumhanya kuda kutaura kuti wati unotaura nevanhu vakuru zvakanaka munharaunda paita kakanganisa handiti okay so munharaunda paita kakanganisa usina dzungu raunaro iri unotaura zvakadzikama unoda kumhanya tinokumhanyisa azwa Musadaro mdara takakanganisawo. ndo zvinotaurwa Vaona manje. handiti katakadzikama zvondoita vafana vangu Iyo mfana wangu ani ari pabasa izvezvi sana itotsvaga vapfana ndikutoda vamwe vakadzi tu vachanga vadyara okurora ndikuda vasikana kana madzimai vachashanda mugadheni rangu vachidyara makaroti but hamuzowada here mubvunzo kamai yombara urada dzungu yombara une mweya rima kutaurawo semunhu angutaurawo yombara usaite mamhepo neni wanzwa sorry maipuka ndakapusa vapfana inini handiti samutoni mari so
kati nyarari Saka chimbayo ndeni. nyarara zvine inewe izvozvo chauroda kushanda atoda basa Eh. right wafana ngatisunge toni sunga zvakadzikama ende hapana apo hapana ndatokunzwirai zvangu tsitsi but ndichaona ndokufixa isei wafana Okay. nemhosva yenyama kaita saka mirwadza paya Matiregerera vakuru. ndakuregerera handiti Eh. kati nyarari Nasi takuregereyo futi. Maona. handitoni ndinodedzawo komana Okay. ungopara tiri vanhu vanotunzwawo hapana wangu Tukwena mgarden. mina ndikupei example ikuratidza kuti inini ndiri munhu anorespectwa kuti zvamakandiita zvezvo Benjamin Kopo! Right, salute from there. Right, come on, front. Bend down, salute. As usual, salute, stomach out, leg up and down. That's right. I know these guys. I want you to go with them into the garden, right? All right. Is it so? Murugini zvakanyacho gentlemen. Anzi. Ifuze ndengadini ngai. Garden. Yes. Engadini. Nei ngati yakona mape. Yes. Munaona maonye nayo hapana? Amaonye ndada wabona mape. Yes. Yabona maonye nda. Hapana. Yes. How? Azina kunzimuji wama. Ya makingi. Kumana basa riripo andika. Mufana kutedzerana ndichinzwisana kuti munhu nemunhu ari kuda zvipi anditi? Yes. Okay. Uzitande. Ngatoribata ife. Boys! Wasora sembana. Mbana anoziva basa zvandinoda. Unoona pachitanga ipapa ndiye mbana angaine basa. Zviri sei mnuna? Ikoko bonjisi ka? Kubani che. Yes. So uyai tuse bonjisi. Uya usebenzele lapana. Uya usenzele kuno kwanini? Nevamwe wako. Unojo apa kumana ndoda kuti murove 5 beds nas. Anditi ka? Ndiyo zvani mato. Ben shipa. Utwana mtanje uvuzeli shaye 5 lapha imbheda. Andiyabona malo kuzenda. Lakusa maonye nayo nas. Namhlanje sifuze sifaka ama-onion nda. Mbana kana usinganzwise bvunza. Anditi? Mati mimi. Mbana munodhakwa chii? Atidakwa ku. Nasi pari kutoa 5 mabeds panapa ekuti tiise ma-onions. Okay. Vele kobela wayo. Uti. Pfume POPO. Mina Iwe. That's right. You better go to the kitchen, right, and prepare my food. I want to go somewhere, you see? Okay. Right, march to the kitchen, right? Okay. Hey, check. Ekala ngititshwele. Ngubani lo? Yeah? Ngubani lo? Amajita la angeni. Ya, imajita la. Boys. Pass. Uyakuno ndikutaurire my instructions uchidzisa vamwe wako basa Pambasole pada kuchautima Ndakati ende. maende mde kuenda na side. Mbana, akuna kumhanya kana uneni pana panditi. Hapana, pana papasina zvokuti tinofana kugara tichityanana kana kuti sei zvamaita kuvhunduka. Ayo, ngatirambe tichifara didi. Tamba kufara tichiite basa. Pamusoro iposi. Munozana newana. Vafana ava ndo vauchange uchisenza navo bhonjisi handidzukurira. Madi undutsvagirwa Mwari nani? Madi undutsvagirwa Mwari Wati. Iwe, ari kutaura ndini handiti?
Ana wakutonga pano pochisotaura kuti ndiwo wa vice boss wepano ani. Yataura. Akusi kutonga. Kana ndataura ndinde ndataura ndira. Ya ndiri kupanzwa. Right, ngatitange ibasa. Wakomana tora imapadza. Tichitaura tichisenza tichiita basa ndiri. Okay. Ngatitange ibasa tonzi. Ndo zamurizi. Oh yes. Onye. Boss. Andaura iro kuti muri yo spray yo. Ya ndoza muri kuona ndaisa spray yangu kusaidia. Andikuona mashizha anoboka boka kuratidza kuti hapana zviri kuitwa. Ndakandora tenga chemical makaramba kasi. Wakuda kutanga kuzviita izvozvo izvi. Hama. Mupiwa basa. Mupiwa basa. All right. Sangobata basa sangotora tura mama basa ndikushandisa pana basa. Oh ini ndomira manje. Pay yangu yeshota. Yako yawanda iwe ndawatora basa. Wamana kana matowa pana paenda kutotonga musada kuda kuita zvenyu mega handiti kana. Okay. Boss. Ziva pako, ziva chigaro chako anditi. Tonga pano ndiani? Ndimi. Maona manje. Ndibate basa. Ndibate basa. Ari kuramba kane basa neyakume. Ndomba hangu irangu iri. Kachitsokera kono dzura mawidzi ako. Alright. Zviri kukunetsa nditi. Kunetsa kambani. Aiwa, sukunetsa. Unozambara chenjera kurasikirwa nebasa nditi. Yamuudze ichokwadi. Unongeza basa rako nekuziva mutemo yepana varina. Ya. Ndikupanzwa. Vapara munondifundisa mazuva tichikura. Unoziva ndichikura inini wapana wangu handikunyeperera. Ndakandiri muna neunhubunge hwenyu. Handinoona. Kura kumvana munogona kundikuwadza hamuna kukwana kai. Musamire panzvene Musikazwa hapana. munokwadzwa nepidika. Chikura tiri kuchikoro taitomboitawo zvekukonzeresa pachikoro. Mungwati kurai bhani badzai. Mungwati. Urikapana taka titori nemazita pachikoro nenyaya yekunetsa. Mazita ekunetsa. Kunetsa pachikoro mufana wangu. Kunopiwa zita rikunzi Landa nenyaya yekugona chirungu. Ndisaka kugara kuri kuchingezi. Eka tamatara ukanzota kunzi nyimo wakudedzwa nesene muzita. Kune muri akutyisa. Kunzi wamuri mukuru. Ndroibasa. Hapana. Isitakanopoza tadzingwa pauniversity. Nyaya yekugona chirungu zikanzi pano tsano munopedza madegrees, madiploma nemabachelors echirungu. Handoni. Mati. Kwatambotraiwa kuda kuitwa dictionary rechirungu vanuna. Vakazoona kuti hakuna dictionary rinotaura handimao. Ya ndizo. Pasai pakaoma. Akaoma Pasai pakaoma. zvakafana mune power. Atite. Atite. Takapenga. Zvakanaka vanhu. Pane vainzi vangu vandinawo vari kubva kuNigeria. I think as from today ngatingotange kutaura nechirungu yedu munozoonawo se. Ya, zviri yaita hazvo. Sai muchingwa munochikwanisa. Handini ndichataura kuti vangu yerini. Chingwa munochikwanisa. Chirungu ndo changuka mufana. Ndavanoza chirungu inini. Kapai chuma neshona. Inotransporta mesa kuchirungu. Ndokubasa kwangu kaiko. Ndokubasa kwangu. Kutransporta. Zvekutranslata izvi takazvitaura pana Mutare. Pane vakanakirwa nekutaura kwangu. Kuti mamwari mspeech yanga iri mari kungopiwa mari nenyaya yekutaura chirungu ichi. Saka kwa chuma inini nogona kuziisa vatataura iko kuye. Ngatitaure tichishanda kamufana. Okay. Kwarairwa. Unokupa chuma wanere bosi nyimo. Taura mufana. Inonzi kureka gawadokuna mtupu. Bara, tinotranslate ndokubasa kwedu right? Do you say of a jackal there is no msupu fruit? Auva. Unogona ngamapenga. Basa tichishanda tichitaura zvedu. Brother, bosika. Mimi pia yakapusa maona basi. Yakapata nyuma. Uri zakangwara. Aine. Kwani mwana uri mukrazeri? Munondo kwenda boys yotsuma zapera wapana. Chinokura, chinokota mabosi. Musoro yegudo. Chave chinokora. Right, something grows, it bends down. The head of a baboon is now a plate. Right, and the elder women is a wife. It is not just the same as sleeping in a boy's sky. Mwana asingacheme anofira mubereko bosi. Mwana
Asingachemi. Anachira mbele. A child who doesn't cry shall die in a monarch. Abanani para ni mwapa. Naiga. Ayo na asiri. Asika. Tutokupa iwe. Mbuzi kuja mutsenje ufana ni. Right, a goat to eat a fig tree is just the similar. Ufana ni na the similar. Yay! Wewe unaona anagona huyu. Aka Tawreni mo uko ni muromo zesu. maona manje. Boss. Zikoni. Me, my benefit. Right, a difficult, a pregnant cannot be removed with the huh? From today. Maraba. Iwe maraba. Ndiye maraba muwako. Right. Don't go to me hard when fun. Hard way. I want to try grab a 6-inch my nails. I don't know now I'm buying to sell. Ilikuseni kwato. Ma towels are out aro and we go 6 inches. Pigi raniga. Okay. Saka. Untora basket store unundra zona benship banali. Oh, you know that in Mabana. How to my way. Yes. All right. Side down to my Manya fana. Tutora basket my shops. But mama manyira kuchenjera gate rama uya ningira kavurwa pane mgaino chisa ipo pa ipa. Don't kurangutaona sorry bogi. Ma jokes akawandi. Maona manje. Kaya kufara. Uyani Manya maramba. Ndobona hii. Hadisi. Uwangu. Yeah. Chirio. Enda kwa shops yo. Waona manje. Yeah, mandi timbe. Yo, Samari. Yo, Sago. Taliban tutuka. Ina Taliban yo. Sama ora jaira sama anzo. Kushara shicha chini. Nduta sokari. Awanga tembera hafu Samari. Taliban wakabana. Ino. Are you enough? Come tutuka. Ndenda sekwini. Unasoka tamba hivi Samari. Aiwa ka. Kana dishitenga wa wakati mpichana. Wanu mapocha kukosara. Aiwa. Wana na kupisha Samari. Atakana kwate bela. Mara tutao torikia pia tori. Angeza kwa hili afa kama nizo Samari. Alisidi Samari. Temo. Waje susama towenga Samari. Samari kwa pera papo. Kana ukaniti rafu. Hiyo mara shiri yangu ndodini. Ima kupata habari zake. Anga kaskati ndia. Ayo, usachindika. Ziwe wakatenga Katilika. Amtutuka wanjaira manje. Wanzo. Izikona ndisilobira ziriko. Muno mukande mukutsvaga mari novisekesha. Chadombosvika pamashupu sapane chadombonobokia kepi jana ndikati. Ayo, uza mari yangu. Uza mari yangu. Univara manje. Everything univara nyamari yangu everything. Uza mari yangu. Oziya kumba. Ngwai futhi. Bonodira unongosvika ine am always available ndenge ndingoripo chete. Ayo, uza mari yangu chamari. Ayo, ndinoti. Sizwa ndikabva kumashops andidika. Ndikakia wasone ndikatosikati ovhoya kuti ndobva kuno kashingondivhara everyday. Andikuvharira. Uzati kuvharana. Chiri mbawarere futhi wati pepe. Ndakatenga doro. Andisika. Wakati wewe watenga 6. Iwe tenga 6. Ndizvo shoko. Eka. Mai pape ndatenga 12. Ndikatenga. Wakati wewe unozabata mari yacho, unza mari yangu. Aya mari mangwana. Aya usadaro ndokuzora mbijana. Unoza tichainzara shamwari. Antutuka. Wapaka shamwari ngatiswirana. Ayo mwangu adipere. Ayo. Adipere mfeso wangu. Taliban. Ndaka ndinayo. Adipera. Oh my God. Aya tseka. Bueno. Hapana. Ndana shops. Ndikatruka na shops. Saona iyo ndokubata ndika. Ndomboti 1 babala sinenzara ndozokupata temtem. Ayo 1 babala sanje kanoro. Ayo iyo unozeomba kwangu yo. Taliban ndakati. Unozeomba kwako. Ora Taliban. All right. Taliban. Mani beta wanu. All right. Sa ndokuona ka. Oh beta wani ka. Oh kanu beta wani. Ono jairira. All right. Kabututu. Ndokuona ka. Baba Taliban. All right. Aiwe.
Kana wala kwa maji raha. Uzamba ngakafu. Robas. Okay. Usara chungura zvinenge zvichiitika pana panera. Mukati Pana pachinenge chichiitika ndi mumatiri. Tituka. Shashaika pano utaura ndiyanatora. Titu pano. Tikuda kuenda kuJapan tofunga next month. Matitafiri kata titu pano. Isusu tiri two but matiri. Tatiri na. Iwewe maraba na bonjis. Anobasa ilo. Atori mabasa izvi. Wachifoni kati manje penshipa. Anditi? Okay. Ndinoita pano iwewe chese chaitika pano. Ndikuchitaura zvifamba sei anditi? Chese chaitika pano tarisi. Ndokutaurirai. Zvifamba sei. Mauya zvakanaka ini. Angamba. Chese chaitika. Pese panochaitika. Ndokutaura. Taura zvifamba sei anditi? Sure. Yes. Ngine. Ndinochesarwa mukuru pano ndaenda kuJapan. Naika. Andika. Sama madai ndichengeta sisi. Chengeta. Thanks very much. Bonjis. Boss. Yakunopa. Hey. Nyimoka. Nyimoka. Unoona masigari. Hadi wewe baba. Aya, anofana kuti atangirwe kunotangira kushaishwa kwopedzisira uko. Ati twira. Yeah. Zvotoita mufana ka. Yeah. Iwo Boss. uri mukuru pani. Boss. Maruchitaura. Alpha. Robasa remufana. Okay. Rochitaura mununga. Yeah, madume ndiyagadzike pasango. Unoita newe mufana wangu. Yeah. Unochasara uri mukuru pano kana ndaenda kuJapan aniti? Mudaona kuJapan. Yes. Sasa wafana wanyowana. Ndoipenshipa. Shashaika pano. Unotaura zvakamira sei andika? Sorry, pane pandisina kunzwisisa. Pape. Mati vafana vanyowani. You mean those two guys? Vachangosvika. Vachangosvika. Yes. Oh, munozivana nawe. Mufana wangu. Vafana hivi. Unotanga basa nasi? Aiwa ndizvo zvakanatanga basa nhasi but pane problem. Problem ndei. I know him from somewhere. Ndinoita mfana. Yeah. Tikandotora mota nekubuda. Okay. Ndakuenda pane kwatoda kuenda namauya sam. Mudara mauya tinowinda. Unowira? Andika. Yeah. Saka munouya. Yeah. Ndikati kunena racho basa ngandiro handiti. Yeah. That's no. Ndikuenda kwabasa ndokwandura. Batana ndi kwabasa handiti. Anditika. Ora mfana. Sawa boss. Kapo. Mwakwe. Ndokuona munouya. Thank you very much Yesa Mandiba. Naika. Basa ngalipese basa. Sebasa. But haikona kuzodaro futi mangwana. Aiwanisa. Darova ziva mbana kuti zvikoni nzova ipinda mumamadhimba. Okay, ndizo zwe. Ndokuona munouya. Boss ka. All right. Zamandiba ka. I'm happy. I'm very happy. You are very happy. And madam, you know, this time apana munhu achataura shona. Thank you for your ignorance. Okay. Thank you very much. Thanks mama. Good. Ndokuona munouya. Thank you beyond. All right, I'll see you later. Thanks buddy. When do you? Okay. Hello. Dave. Ufambe. When? Vakamboona na vashaya naikoni. Ika kuno. Ufunani kona. Chiru zicho. Yeah. Chiru zicho. Ubvunza tiri dzindu totaura newe shamari. Ndatukudei pana. Ye pana baka. Yeah. Ndazi ndini mkuru pana panso. Kuita sei? I'm the who is the biggest man. Biggest man wena mafiki zolo. Biggest man here. Uyahlanga phela. Iwe. Inini ndini biggest man pana. Makasiwe. Boss ada ukizo. Ngento albe. Yorufunga andisukuziva. Ngenda ndiri ndiwani. Ndiwani. Vakamboona navashaya neshamari. Vakatadzisa basa kusaidwa ndaisenza kwekwe. Chirowa zvidhina paya mukarowa pasi nemaforoma. Do you still remember? Ndiwe. Handwadiziva. Okay. Kasibele kuno. Kasibele kuno. Tawana kwaza bamucheka. Anzi. Amachikura si. Wamuindaida saa topa. Chi? Wamuindaida saa topa. Wataona chako ndakuvira changu. Ndakusha utameni. Pasi pakaoma mwangu. Wasoona ka? Kungoti nawo ndachaira. Ndakutochira uyu. Nika. Ngosokosokura mbichana. Wakaya kusakurira. Ndiona ngipakete kuyanga here. Yeah. Pakapata kusakurirwa. Right, iwe ita usakurira. Ari chidoka chibekusinzira, ukasinzira kusinzepo.
ine kwako ndine Nina baba sina chaninga bumili baba. Watoto wenye kusangura na ndoto fine. Ngara msenza niwe baba. ni basai Listen. over Ma wani wena. over bazana Enda fumo zvanaka. Asima wani. mawani Asitomboita shamani kutotya. watanga Kutotya zveshuwa. unachowina wakabasi Ndaenda kapatia iko koma shop kwato. Ndo mawani manje. mawani Andakuda ne nchindi. Ito baskoro. Dala puro. yes maraba Baskoro rabiwa. wapala imaka Yeah. That's a little bit too secret baby. Baskoro rabiwa cheche. problem after problem after problem ini ndazika bwana Kwa imoshe baskoro rabiwa. Andikuudza wangu kuti baskoro raenda iwe woitengera secret yako. apa maraba tichagara papi manje wakanya takanya apo zakadara pasoro Kodi ndari biro. paisi aseiko Ndinari baskoro ndari biro yin. Ya. Halo wafanya wangu. Mushe. Boys, Boss. uti mfana. Ujari mseme. Msevenzi right. Yaona njani wafana la. Yeah. Bese njani? Abasebenzi. Raga hapa na munguru wa basa. Yes. Munguru wa basa kama. Hama yangu. Right with you on cop. All right, salute from there. That's all right. Bend down, salute. One more time, again more. That's good. Yeah. What else is in the storeroom? Ndatocheka Chisiko. ndaona mashavels nemwe pika hapana nepasco Guys, Yes sir. kachuma mkomara kutareka cross check. Nangana tarisa zinu jara. Yeah. Yabona. Yeah. Bancho njawa fana. mina vele ndithe mfika ngiqalisa ukuvula umnyango enkaya ngokoya Asero mumanye zinu ende anisiro mufara nezvaitike zvaitukira. hayi mina ndithe mfika athengela ngivula umnyango ndina bona mashavels awanade siwafake phezu siwaphanyekile lapha abuye Azvinese mbanga. Yes. Zvoita Yeah. bata officer izvezvi. Alright. Parunare, handiti? yes Bata officer parunare. Yeah. Ende ndichasolva problem iyoyo iri mukati memapolisi. Ma. Aiwa, azvinese. Right, Richard Cop, up and down. Salute again, more stomach out, remain out. That's right, forward march. Iwe murume anotamba uyu. Yeah. Kumana apa pasina zvekufara kana kuseka. Handiti? bosi ka Yeah, ipapo muri right. No funny. apa mungati Sebasa basi. ndikukana basi ndikuda kuvunza umvunzo ka Ramudzwa kumana. Yeah. No questions. Hey. No discussion from now. Handiti? Yes please. Kafupi. bosi Akatora Basco nemashavels ndiani? basi nemashavels Maraba. Mashavels neBasco zviri kupi? Right, Bonjis. Bas. Basco nemashavels zviri papi? Ndazuna toziva zvangu. Yota Basco. Bonjis. Usebasa basi. Kandisenza ndenda kuti iwe ukama. But ukanyara, ukatadza kunyarwa, handiti? Yeah. Ukanyara zvinhu zvakanaka, ukatadza kunyarwa unokuwadzwa, handiti? Yeah. Bicycle now. Yeah. Bonjis ndakataura kuti iwewe ndiwe hausiri uri munhu akatenga kusvika pano. Handine chekutaura nemakomana nasura kupedza nguva nemi papa. Nditiniwo. Boss.
How are you listening, father? How are you? Sorry, masika ndine Asha. All right. Inacho nungu iti. All right. Obviously, hii habari cha mzee na wani. Ndina kana ngo Kumbira munhu wese agara mukachora futi madomasi is another problem. Boss mina kumbura ina lo mafikizo. Mitinho. Akarabasa. Mitinho. Alose. Ungamutoti nyama mshedera ile chakita mambo wala. Ndashaya zvinhu zvangu zvakati one day. All right. Otherwise this guy. Vakoma. Zvinhu zvakashaika. Kumwana usonosvika. All right. Otherwise. Ndikutaura nchireso. Mhosva haingove kusvika yakatongwa. Kuchakatadzisa nereipa varikudzvisike reipa kuita kuti kana ndakuzobata mabasa angu anenge pabude humbowo hapana nopema munhu sandaretsana nevakomana ndiudze kuti zvakafamba sei. ina hatinozva kuti zvakafamba sei hamina pamwe anoziva kuti zvakafamba sei. Obviously, baskoro. Mbara, songo yakuno. Ndatumira mitinho. Rekeni kuita basa sezvairi. Chikomana. Obviously. Ndokumbira kuti ndizive kuti baskoro riri kupi. Baskoro ka? Aiwa, chikutanga kundizere. Ndisandi kuvhunduka ya. Andinozona. Ukatadza kundiudza umbowo uzere. Ndopachoona kuti Bruce Lee mupenyu. Bruce Lee unomuza Shukitika ka office aka. Inzwa imunzwa. usati wataura ka. Taumafirita. Cheme! Shut up! Baskoro. Obviously, kuchachokwa yeko baskoro. Baskoro chairo bvunzei. Dread uyu mukashauti una dread ka? Dread ndiani baskoro? Dread ndiani baskoro mukashauta dread ka? Dread ndiani baskoro? Ndechiti otopedza. Ipapana. Ndikuna dread yenga wikuro. Chef. Takumbira zvinhu zvibude kana izvezvi ndaigona kutodriva noenda navo Ndosaka tiri pano, don't worry. Ndifambirosha. kunotwasha man. Ndifambiro. Ndizokambana. Ukunzwirwa tsitsi. Ndikuziva. Vachirudiwa humbowo uzere. Wakazara. Izvi zvakafamba sei? Yeah. Andinopona. Ndikupanzwa. Andinopona. This is 1.5 kilogram banani. Ndikakufirita nechinoita kwatsikwa nechikatapiri. Tinozivisana. Ndikupanzwa. Ngatiudzane kuti baskoro riri kupi. Matu. Baskoro. Baskoro inini handina problem nebaskoro because ina handina kana problem mumvumiri. Baskoro ndaribata nhasi kuseni but I think enaroma handikupanzwa baskoro handina kuita ndoziva otherwise mungabvunza. Izvi zvose nozvitura zvaendaamabane. Ngati mabvunza mukomana weningu iwe ane gedwe Ndiani baskoro? mbotaura naye. Songa ipapano. Alright. Ipapano. Yakuno bano, yakuno. Famba shangu. Iwe mbane wavanhu vese urikuona mupenga wekuti andiboni baskoro. Usashamisike. Handisindire baskoro chef. Baskoro rina dread. Baba mini. Munokusara musina chinhu mungano wamukutaurira. Ndikuzinzwa maona manje. Riri kupi baskoro? Baskoro rina dread. Ndakuenzanazira pasi. Baskoro rina dread. Saka dread na uye vari kupenga vari kuti andi baskoro rinewe. Baskoro rina dread wakuru. Nditaure chokwadi wakuru. Nditaure chokwadi. Nditaure chokwadi. Inonzi chi? Bobo chani spanera. Style. Bobo chani. Style. Bobo chani. Baskoro. Ndikude chokwadi. Baskoro. Nditaure chokwadi wakuru. Baskoro rina dread. Ndochokwadi chakadhara ichocho. Maona na dread. Dread yakuno. Pamusoro yeofisi. Wachibvona ndikuno. Chibvogare papa. Dread yakuno. Kutamba papana. Chinudza kuti baskoro riri kupa panani. Baskoro. Ndakuda kutaura chokwadi. Baskoro ka? Hama yangu. Kurora nini baskoro? Hama yangu. Unopedza kurora nini? Nasi. Tuna chokwadi baskoro bvunzai bosi. Bosi vanenge ndinotaura baskoro. Bosi vangazvitorere 24. Bosi vangazvitorere 24 here. Shamai kanochizai chokwadi taura unotiroesa shamai. Bosi. Baskoro. Nhasi ndikuda kukudzidzisai papana.
ndakuita zvese muchandudza mhosva dzamakapara dzamusati mapara nedzamurufunga kupara nedzamakarota muchipara. Aona manje. Aona Bhaskoro mwana. Bhaskoro. Zvireruke kuti zvitoita izi. Akomana madingotaura kune Bhaskoro akomana. Ndakupinda panonzi pasi. Aiwa. Zero grit. Kuna chokwadi. Bhaskoro bvunzai maraba. Maraba. Exactly. Maraba. Zvikuenda nazvo. Yeah. Riri kupi Bhaskoro? Bhaskoro rakadiwa. Mandikuti chokwadi chaichacho. Ndinenge Bhaskoro kumashops. Saka nguva yese iyi ndandichinetsera kuti Bhaskoro riri kupi uchiisa kune Bhaskoro. Ndazakera ofisa muromo wako. Which means I just something mukomana. Watengesa Bhaskoro ukashaka. Ndakatengesa Bhaskoro chichaitika. Officer Rowaimon, uyu officer Rowaimon. Radiwa. Samwe samwe chitenderedza wai. Ndanganditosha kurwa. Wachika kurwa. Kurowa. Alright, this is the notorious. Yes. Ndiamu anokurowa. Vanhu vangoisa kune Bhaskoro utasa kutaura nguva isi. Maraba tikupfira nyaya yako neshuwa maraba. Boys. Wekapo. Kadzokere pabasa. Right, Maraba. Bhaskoro harina kudiwa. Bhaskoro urikuziva kwari. Bhaskoro chef menduze chokwadi. Pane wangu wambwe wangwane. Rowaimon officer. Rowaimon. Maraba. Don't offside. Makatiniwa kudhara. Rowaimon officer, Rowaimon iyeyo. Maraba. Ndakada Bhaskoro kumashops uko. Ndikutaura chokwadi. Ndakada Bhaskoro kumashops uko. Kuna wangu yangwane ningirine. Ari kunyepatira chikafu yo Rowaimon. Wangwane mwana wawoka. Mwana wanga achichema manje. Ndozva Bhaskoro. Ayo ndakutaura kaofisa. Anga achichema bamutengera ningirine. Taura tinokurerutsira mbana nini andisi. Ndikutaura wabamutengera ningirine banana. Saka zini Bhaskoro. Rowaimon uyu kana Iwe Chapasei. Then mabanana Bhaskoro. Aiwa ndakutaura watengera mwana wamabhanana achichema saka ndakazoona manje. Ndanga ndine nzara chemo. Mbona se? Watengesa Bhaskoro. Aiwa. Ndakazopa maniki. Ndakazopira mwana wamabhanana kani. Oisekani. Bhaskoro. Waba mabhanana vawaita sei? Andapa mabhanana wakandipa wega. Hanzi akapa mabanana. Saka pawakapiwa ndozvakatorera Bhaskoro. Utaura kuti Bhaskoro rakadiwa. Ndikandikusaipira mashops nevapo mani. Bhaskoro taribata. Mbana sumuka. Aiwa arefe. Rega ndimbomutora 2 minutes. Akaweza ne mabhaskoro akawanda. Vakapumwa tiovese tichida iso. Uyu mukomana oshanda pano. Moshakana kuti uiripira ipapo. Parapa notanga mbuitswa. Musi wepei yake tobata mari yeBhaskoro. Kwakutenga Bhaskoro zvapera. Patokonongona umwe upa nemupana nenyaya yemabhaskoro. Iwani chete Bhaskoro kwete akawanda wani chete. Ikoko ndokwachanotaura kuti iwani sunga. Ikoko ndokwachanoziva kuti iwani. Iwani Bhaskoro. Mumuti asisenze pamwe chete nevamwe. Ndodhila naye panyaya yepei yake. Which means totomuregerera. Ya tinenge takutodaro kuti tinongobata mari So pamari. with it draw case. Ya. Azvindinetse uyu ndinaye. Mumwe wake ndinaye. Pandabata uyu. Musi yake nauyu vanobatwa. Mwari wako wanewe mwana iwe. Ndatenda. Otherwise wachinotaura zvisina kuita ikoko. Pana chaunotenda simbavha. Sungaone Which means kwasumuka. pano wakusara uchishanda under my instructions emurumu. Ndizvozvo. Whenever everything happens, Marapa, you will pay for it. Ndazinzwako. Kana kuti pashoka spoon. You are the first suspect. Ndatenda hangu wangu. Chisumuka. Chunga. Siungotenda ka. Ah, Satamisire nguwa. kachite basa nawe. Right, wakomana boys. Boss. Niwe kafupi. Chef. Maraba. Hakuna lunch. Mati. Ngati nasi hakuna lunch tukubana. apa mosha ya huyu yapia Mosha ya ningi, mosha ya ani, zvatobata tese. separuzi mosha ya huyu yakuya kwatiri ere No lunch for today. Aniti, tukwira. Apa pauviri wedu apara mhosva ndiani apa inini nauyu. Autatu wenyu mese matopara mosha mukati mwaoko wangu nini. Andikaziva moto wembavha. Eh. Watowa mbavha. Bataende. Which means kushanda kwamuita pano nembavha. Atizive kuti chii chakatoti Bhaskoro shaikwe. Nemachako, Ndokasakale mauri.
Pango songa sapa ni kwa uli. Ani mapo. Saka nitwa kutara mulumo. Kupanasi. Amusereshi. Nenda ni mambo hii. Atenda wangu. Akumana nasi ndatinochi. Lunch. Ndizo zako. Na kusia mchishanga sasa tauru. Ndizo zo. Hapo mshe kwa chini. Nina kufiri tena nikatoka kwa mama. Mwenendo si. Kufiri tu wewe. Ini ngechini west. Ande sidi chef. Kana toka. All right. Nusi ndio hapana. Ndatichiwa kumana. Hapana mnakwenda lunch. Ndati. Hapana mnakwenda lunch. Bonjis. Boss, Hapana mnakwenda sei. akwenda ku lunch. Right. Ndikuchoka. Anza pala mnapita tena posweni. Akwenda branch. Masinzwira. Taweza kwenda ku lunch pa msaka pako hiyo. Wewe problem yako. Waone? Wewe problem yako. Aiwa maraba, aiwa hawanyanya kama. Yekusa sia wewe. Kama rikanda huko njati feka ndapeza basa. Akumana please andi branch. Aiwa kana andi branch. Kuranji. Please andi branch. Kwa Mungu ngata andi anwani. Wewe nini tata andi branch? Sidototi njoo. Andi. Wakomana matoshi. Aiwa milaundi. Mwalo mwati toti njoo. Andi kuranji. Akamanyi. Ndini. Andi. Aiwa azite. Tama bembo taroti. Aiwa inakuza chokadi. Mulungu akanawe na tini titu. Andi. Bonjis. Mungu akauya. Ndio uya tini. Tinazana basa tini. Ndizo bonjis. Mulungu akauya. Maana ndio branch. Say have to go to lunch. Mulungu akauya mati tini. Andi. Ende mabeli. Vaya pabe. Aumwe ngamo tawa. Ini ndiri kuzoona kuti muri kucha. Ngatitezo indagara panapa. Imuri mafikizolo. Anditi. Ani muri kuona. Saka zotoita ini. Mulungu akauya. Ati tiende ku lunch. Idziwe. Ani ma. Yes, Andi ngativai. Mulungu akauya. Bonjis. Ani muri kuona nani? Ya. Andi. Mulungu akauya. Bonjis. Mirai. Uyu mulungu ndo muzakubvira nekubvira. Akumana asinezi. Ndakamuzvira history yake. Imupata. Mungu akauya ndini? Andi. Wasinga zisho. Ya andi. Wasinga zisho. Andi. Bonjis Mulungu akauya. Ndini? Andi. Ande. Ende remember muneza kwenda kumba kwake. Naiso. Iwe Kumba kwangu. Kumba kwako. Inini? Kumba kwako. Yende Saka kwa. munhu wese ti? Kumba kwake. Saka indokuona ibwezi. Yatotokuona munhu wese kumba kwake. Bonjis enda kumba kwako sinzo. Ndakuda mbakunda ndaiso. Enda kumba kwako wewe. Iwe enda kumba kwake. Kwenda kumba kwako. Kurambe. Samari kafupi. Marapa munhu wese make sure Kumba kwake. Ya. Ndio ukufama wena. Enda wewe. Tati munhu wese kumba Ndikenda kwake. kana kana soko mbakwangu. Kwenda Ndikenda kana kana soko. Yenda kumba kwako. Ndikenda ka. Inda so. Pamba ka inda. Ndikenda. Tamani ni bana. Uliona hii? Nango jamba kuti ndisike kwaulika. Siku mwa ndio huko. Ndwana ndikutora dashenda kana iso. Chiende nene huko. Inda. Sorry. Maraba, ngatiro muna alingaka Ni ndikanda kumba kwangu. ngati ile nazo. Baji Yangu. Wazo. Ndiyako. Baji uli mpachi yako. Ndizozo. Nime uli muzo waita. Ndakwenda kasaka zile basari. Ndakwenda kama. Sene. Mnazinga zuizi. Kuti mnazinga piwe chikafu. Akoma. Teki nanga niso. Mama ngene mabinda champupu kudaiso. Unotara mba ileo. Wakushona ka. Ikungotamba. Ulimba man. Ikungotamba makungotamba. Auzama jokes. Machoko sewila si. Yatongotamba tese. But yai. Magarira upanye ipa. Upanye so. Andipanje iwe. Manje mbama waya muno muka. Andikunyebe amuna kana chikafu kana 1. Amna chikafu. Amuna. Asem ne kwangu. Hanzara yacho ile. Sasa yakati baya manje. Muza Mungu mawawe yani ta Mungu. Ano popota. Mulungu aduwe. Ano wawa. Abambo zote nenzara. Hata mbozi watu wanaone nzara. Kana, hata nenzara. Ana basa nazo. Ndo hawaja zomba kwao. Achijomba ko. Pati yani ngacha. Kwangu kune nzara yakaipa manje. Nikita yangu sio shama ile.
Unatibita wani. Sasa matimbira akachita baba malimile yacho. Atangachirima. Zikaite. Pira kutemba. Pata pili nyura pasi so. Zvakaoma. Dangerous chaiyo. Dangerous. Yeah. But mfano unosenza. Makazoona ka. Tikioita ka. Bwana baka. Tiboita utenge wantu wakawa wasonisu. Sisi ngoteka varika kumeza. Ya ndizozo. Kuti ngeona kana iso. Ngati ngungware. Zingaita izo. Amaya kusekuru ngati kungwara. Ngati ngware. Maona manje. Ha. Nasema ndojike nasema ndisha kana chikafu chekujaka. Atongote akumwani kana wani. Atwanike. Umena unotaka tu ufuko kwa kupima. Hapo kwani kwa ponjisi. Kwa ponjisi. Ango ngondiboka nakabichana ka ndo bikoma ndo rara ngati nzara ite. Nzara inouraya. Inouraya. Ndikunzope ne. Muntu ope. Mcharara yenu. Ndikunzope. Ndikunzope. Zvakaoma. Abduma mawani manje. Amusi muntu oranga mudumenu. Amusi muntu muzamukwira wamukuita so. Inzara. Inzara. Unosembo fito bakuseni. Semu nenini. Amuna mbuvira mafida. Kamene pamwe next week ndibanjaji. Sasa banganda totambira ndapiwa pay mwezi wapera. Ndongo wapiwa basikoro kuti wadzosa ere. Ipapo ma. Ini pesa ne baso inokwati. Itaojida kunisekeza sekeza. Ndo kanisekeza soka. Noma nabuda kusodzi waona. Okay. Iba basikoro ma wani futi yo. Ndokoma. Zvakaoma. Ko chiko ichi. Ichi ndeichi. Ichi. Icho chichi. Kapa kazinzi kana pamara pape. Ndosoera mara kudaiso. Okay. Isoera soera. Sasa. Bisamara imo. Okay. Ndio pora manje. Mnenge mjitaina tena kudai. Tena mara mseta mara. Wapona manje. Aningeri mara yakauchirasa. Ndio pona. Hey. Tiro. Nambo stara timba yenyi sekuru Inodonesa. Oh yes. Amuna kana chikafu chiri. Amuna hapo. Ngakala kwa na dondo watondo. Gara kwa Gara kwa kana. Gara. Oh yes. Yes. Amuna kana chikafu mano. Sure. Sasa mna chatira ngozi rimne uma. Tengea kana ka wewe futi. Kwa hiyo unasenzera ngozi. Ipapo manje. Tengea kufana na wafuti. Changu fane ndara tese. Yes, muzundi yo. Chienda kumba kwakusha. Hindeka kumba kwako. Baada ziko nzinga. Oh yeah. Ufambeza kanaka. Chikafu muna kana wani. Muna. Muna. Inda. Waona nikirikisi. Okay. Hanganwa. Mama kanganwa. Kukanganwa. Saka tipe chakatije. Mbamani. Menyuka. Tongozwa mchana pa kuira na pa. Akufara pasaza. Nifare pa unu. Mwanzo. Nirogeza maoko. Nogeza kubuda bazogeza maoko. Hey. Tata toka. Tony. Wageza. Nageza. Tony, yazo. Anakushina huko. Inanogeza maoko. Kabla mama. Wala ndukuya. Wageza. Hata geza ache na mali. Ache na. Gadije. Oh yeah. Akuna kutomuso kwa nyenye kula mtora kadiki bisha na ngodo. Tata ndera ndasiko ndera shondo rapere. Waguta. Tusese zangu. Ni ngota urawo. Wakune kule liko. Wote yako man. Mutambo ndo farira je wako man. Kwangu kumba kuna kana mbichana.
Ndipeuka pekugara. Okay, gara hiyo. Ndipeuka pekugara sibereki kuni. Aya. Komana. Namo. Kana ndimiwo. Ungouya ungemepo. Iwe isati tije sata hapa. Sasa rubi. Kama wewe maisha kakusero. Wewe pale sasa bana. Oh yes. Rilipo alisa sasa rilipo. Pale sasa bana. Oh pale sasa. Oh baba. Yo wati pale sasa naye. Oh pale sasa. Rani. Reduka. Oh. Sasa. Chiva hip hop. Inda. Andi pale sasa. Wa introduce kauli. Introduction kuna weka. Saka chi. Simuka hip hop mbishani. Kana kwa simuka au. Simuka. Endela pa mfano. Amoni man. Andi wa introduce sasa. Kaka. Uchimizi wa kutaka. Ana ukuta hii. You want introduction? Gara introduction ipo nini nakakuta. Hey, Sit down. Kama unga kutoa ni nini? Mfano. Yes sasa. Anditika. Ya mawe mushi. Ini kwangu hakuna kana huo. Ati muna sina unu. Ndizo. Kana wewe usali kuweza kwa sasa. Au simbama kwanza. Ndizo. Kama unijere wanzo. Ndazinzwa. Hapo nakupa muni. Ya kana. Hey. Unza ningi mizi. Okay. Icho chichiri nicho papo. No ndizira mvura. Mwanzo isira mvura. Unazoenda enda. Ha? Ija kuzeta usukumba kwako. Anditika. Apa kungoitira kuti munogona kuzodzoka wofuti kamuchizodzoka. Ndizo. Saka icho mati munoisira mvura yakawanda sei? Ndeze mvura kaisi. Iyi apo andipa kadikisha mwana apa. Iwe nati wako nakupa munhu wakupa munhu. Offside enda hapo uya hapa mara uche sasa. Unogara uko. Iba. Wakunitengesa. Uva sasa bana wakupa munhu. Ije sasa. Aita nekubvuta. Iwe. Yes. Maraba. Maoko akwasane jeja. Rukuchekera. Kwa hiyo wakupa munhu. Atora maka mchimwa mvura kusero. Tone nzora dzako. Dzine jeja ndosaka riri kuchekera. Mukupanana ka? Asikupanana izo. Mukupanana? Asikupanana. Offside mesi. Iva. Apa mnataja? Nipese nini? Yo galia. Kimeli sema plate bazia. What's plate banzi? Endesa sasa mimi sema karibu kwa lunch cheche. Tanzi no lunch nasa asitwanzudzoka na 10. Oh yeah, sasa banda baziwa. Zakuma. Wo wazi. Ndikuzo kaka. Oh. Afana. 21. Andiko. Yeah. Hai inzara yakaome. Famba. Loza nsikade zozo. Wani wanyima sasa lako. Chua ni mama redi kati wa fubi. Tiri wani mama wako nisabini mama wako. Apa wakuti bana rafu. Shama ni wani wakuka. Wani shakufazika. Nukukia ziswani kunyeme. Kafubi wani siya kafubi. Kafubi toni siya kafubi. Kafubi treni siya kafubi. Kafubi fwa kafubi. Kafubi fai. Hey! Naya chiwa kumana. Mati. Ndati kudi. Mati no lunch. Apana chi? Lunch. Sachi chikuti kafu. Jakati baiwo nenzala maona maisirete. Zomba ile ndiani. Pakati pedu pane wani ane mulizi wache papa. Pane wani mulizi wewe. Apa muri zomba ndiani. Anzi pakati pedu pane wani mulizi wemba yacho. Zomba ndiani sa. Pakati pedu. Sekunzoko maita o. Pakati pedu. Among those. Saka yondo ubupa na panditi. Haye wakaka. Kutora nhu yesa wachuya nava kumba kwako ku lunch.
Ai waka inini ndauya kuno. Chirondo nokwe. Ndinzisisa umpicha. Sauna pana na mtemo nasi. Ndikupa. Nasi nchada kugara newo pasi nchikutora mtemo yangu yakaoma pano. Atukwira. Ndipabe. Kana usingade warasikiro basi. Chokwadi. Yo nasi. Tumsiane ndikuona tumukashana muri vili misikanzi wali Rwanda. Banasi wakushana kitchen. And tese mbaimo. Take mumba pana mabodiro. Matasenze mu kitchen. Ya. Zvimwe nachibatsira munhu wake kucheka potatoes ndechibaruita mabasa mairu. Ya zvimwe Kwa kitchen wambo tukugate ngabo kitchen wotu gate ntukuita. ndizozo chef. Omanga shimuketana sutiyese takatongomzana chino basi. Okay. Yo mama Ana basa raitwa. Maita basi. Acha sim chino kigare takanetsa. No bus inzwaika. Muri vana vadiki vanoda kushanda vachirohwa pa munhu akusenza achirohwa. No inzwe munoza munhu ka zakafana nemota ka mota uchifamba uchidrive mota ka inopera juice ila kutopa ani mapaona manje Au ya musho. Sasa basi mvuzo mukatadza kudira petrol mota yenyewe yazima mubva maramwa munofamba ngatimuke ndo zivaza nechita ningatika msina kulanja musukuru. Saka ndakuenda kukichen era boss. Andi nopfiza izvo. Kana ukadaro basa rako uswa. osa yawera kitchen Kone kuchingoseva chete abika ndimumwe chako kuseva kana kucheka madomasi kana mapotatoes ngafambe. All right. Ngafambe iwe uende kitchen uenda kumunda urikonzeresa. toda namakuwa ka Hapana makuwa ndineta newe handi ngafambe. mamuziyo sikirizo Hamba mbana urusenza munda kubva nhasi. azuna basa ndikuvunza ndikunyeurire mundiziwa Kadaundira mwira kaunorasikirwa nebasa. kana ndikulira basa Ngachengedze basa ndini. so basa Tamba newangu unotamba nawe. Papa.